Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. We are back again with another exciting program. What is it that we are talking about? It's a continuation and by public demand. Remember the last time we gave you the story of Gabriel Mapunde and his 5 wives. Vakawanda makati aiwa isusu tirakumbonzwawo vakadzi vake vachitaura tikati aiwa mikana nenguva tikazviwana tinokunzirai vachitaura vega masanganirano avakaita nemukomana wavo kana kuti murume wavo uyewo zvakare nemararamiro avari kuita vari pamwe chete. Regai timbonzwa iye zvinezvi titaure nawife number 2 kana tichitaura isusu tinenge chiti wife number 2 number 3 kuti tinyatsoziva kuti watutaura naye ndiani. Tinyatsonzwa kuti wife number 2 ndiani uyewo zvakare vakasangana sei naGabriel. Vanhukadzi makadi zvenyu? Mushe makadi. Manzwa nchiti wife number 2. Andazvinzwa. Kuri sei kuno? Kuno kwakanaka. Handitika. Zita renyu riri kuzvarwa ndiani? Riri pachitubu? Riri pachitubu ndiAmina kana kuti Tanatswa. Tanatswa. Handiti muri number 2. Handitika. No, right. Nemukomana anonzi Gabriel. Makatanga sangana kupi? Kwatakatanga kusangana. Yes. Alright, I met him tichiri ndagara kumaubra. So I met him pachikoro. Ndaitsvaga nzvimbo yattachment for teaching. Okay. And then you vanga vaya kuzotora vana vaita school. That's how we met. Ndokuzotanga kuzotaura, and from there until nungoziva kuti makatanga osangana munongotaurawo nyaya dziri general, then you get to know each other, mutsanangurana and stuff. That's how we met. Right. Akazoya sei kuti makusangana handiti muchingotaura nyaya muchingotaura nyaya? Yes. Pakatanga kutaura kuti ndakudewo zvazvaita sei? Chii chakaitika ipapo if you remember the day very well? Alright, before then, akabinga azviintroduce kuti inini ndiri Gabriel, I'm married, ndinoona kati so. Yes, he introduced himself like I said takasangana achibva watontora vana pachikoro. Ini pa that same school ndopandaichitsvaga nzvimbo yattachment. So obviously he just introduced himself, ndonzi Gabriel kana kuti Badi, and these are my children. Right. Saka it was quite obvious kuti ndibaba vevana vachivasura vana kuchikoreni. Anogona kuti ndiri single father. Aiwa. Ana kudaro ndiri single father. Ano. Aiwa na. Right. Handi yapa palava. Yakauya chiti chishashe. Kuti akapimba chiti chi. Yes, ndakuzwa. Angopimba just like zvinongoita wakomana nanongoya. Takunzwa taupa manotsika kuna vamwe vari married but vari kusvika kunoenda pa2. Ndatisvika akatanga nekuti. I don't think kuti zvinosiyana kuti maendera unongoita kune musikana wokutanga. Whether uri mukomana or a married man. I think mafimbiri ndemamwe chete. But maybe in our case the difference iri pakungoti zvoni the question that I ask kuti uri kundidi une mukadzi. But otherwise kungofimba ndekumwe chete. Saka your response was uri kundidi iwe une mukadzi. Unondidi. Because already I'm seeing kids and I'm seeing a wife. Saka unondidi. Then I was like kukurora. Mashura. How do Mashura? Because growing up zvinhu zvokuti unongosina mubvira watarisira ino uri musikana unongoti uri nema your expectations kuti ndikapedza chikoro ndozorora isusu tangati vana sister holika kuchechi. Saka unongoti ndikapedza ndikazodai so ndikamboti shandi ndikapedza kugraduate ndotsvaga mukomana wangu ndozoroorwa ndozochata ndositsvatsva natwedu 2 stuff. Then pozoyawo vamwe baba vatori nevana vatori nemukadzi ubva vati ndiri kuda saka tumi anatori mashura. But anyway, through the process ekuzotsanangurira nekuzodidi the stages. Tanzwa waona mashura kuti baba zvavari kunditira mashura. How did you take it? Inini? Apa kutanga I tried kuda kuva avoid. And then ndibva ndazoona kuti let me learn what he was teaching me. Because anakuya vachiita zvoku someone auya asina kuhide nditi asina kuhide his status kuti I'm not married. Munhu auya ari open, you will be curious to know kuti varume vakawanda vanohide. Mumwe andoti
handina mukadzi umwana vanati we are going through divorce manje tasiyana but munhu akauya choti handine mukadzi wangu, this is my wife, these are my children, togara zvakanaka and stuff, you will be curious to know kuti saka munhu uyu saka after everything that is saying kuti anazvo ari kudei panjiri. Saka that curiosity yoyo daramba nchidzidza chiramba chindidzidza ndipo ndatoziva kuti okay, so it's possible to leave kuti a man antoitawo another wife, not because wainaye ari kumushora but for he's expanding the family. Muriri kuwedzera having a big family is possible. Saka babati yes. Yeah. Saka ari kutiza kuti what was his teachings? My teachings it was just not kuti right. I'm not knowing how do I put it, but it was just pointing out like from the Bible. Kuti immunity, for example, it's also we as Christians and this to not to now Abraham by faith and this, and then my ladies think it is to now Sarah and this. So I ended up kuti vamunoti the father of faith murivana Abraham. Do you know kuti Abraham mangani vakadzi vangani? Like because it to mean that is a taboo kuti murume anita vakadzi vakawanda. So it was trying to correct my perspective. Kuti I was serious. Saka ndopa indirakidza achindirakidza from the Bible kuti iwanje a Christian verenga go through this undo verenga about Abraham unati angane more than one wife, undo verenga amunoti Jacob handiti kuti pakazobva Israel yakabva kupi? Israel came from four ladies vakatorarama vakatorekodwa in the Bible. Saka then you said yes. Mukudzidza, yes. I was willing to learn. Was pandakati yes, and I didn't say ndakutoziva zvese. Ndakati my yes was kuti I'm willing to go through that road ndichidzidza something that I didn't know. Mashure. So how did you meet the first wife? For the first time? Yeah. First time I remember ndakawenda ndaidzidza kubindura ndakazowana attachment place kubindura. So I used to come my weekends kunoko kuHarare. So I came this other weekend for vanditora. Ndedobvanditora pa bus stop na 4th. Vavachizoni my sister, but then the first wife vaishanda pa vachisipidzi. Saka vangonditizona adzivhure chivaona. Ndandine fear it is serious because inozviya zvokuti uchikura ukanzwa kuti wada nemurimane uyu zvokuti vanhu vanonga vachakatora murume munhu and stuff. Saka ndanga ndine that fear ndikati vanozotichi vakandiona chichi and stuff. So my first ndakasara ndiri mumota pasakasvika ndoona pachisipidzi ndedobvadzika. Saka zvainza handi unowaona ndikuintroduce not kuintroduce formally, but hanima tikada kuintroduce na kuna munhu wausati wajara naye unambomwonera from afar ukambonzi uyo unozo ukamboita ka picture unati apanoendeka here rati saka ndakasara mota pandavaona zvangu dedi ndovakabuda vavandotaura navo nasmaiji then saka ndakaona pati you know panosvika pakutanga truthfully panosvika pakutanga like my first time in because ndasati ndambosangana navo I was really curious to see kuti mukadzi anotora ane murume uyu akamhonya stasi asi pane chakaleka pari tosvika ndinoona chibebi chichoti niwacho ndikati because ndaona ndiri motaka kunovakuti waganotora wese ati ndiye mukadzi vandida kunzwa because mumind mako unenge uchine that competition mindset because urufunga kuti pauri kuendesa maybe pane chakaleka pane aripo uzosvika utoona itori mhenya yekuti wacho saka ndakatombopinda nefear pokutanga but anyway ndipakatanga zvonditsati no isn't about that. Saka mawaona kuti vavadzoka iva hamuna kusangana navo vakaya pamoto bva nguti hai vakati vataura nadhedha nditi
vangu pamota andizozviziva vangu kuti pavakaziva pamota vachizoti hai vanga vaudzwa here kunzi this is going to be the second wife ati vangonzi this is Tanatswa hauzozivi baba ikinoti anza vangoti hai zviri same vanoti hai this is Alice, this is Tanatswa nice meeting you vatodzokera mubasa ipa munazobvunza here dhedhi kuti koma watichi ndina ndakanda kutoprocessa zvangu handiti that's fine saka makaona sei maiguru like as in kuti hani mama you're so curious unoona kuti mukadzi ari kutsvagirwa munhu ndini girlfriend amaiguru vakamira sei mavaona makavajaja sei pandakavaona pakutanga zvanangu like I said kuti ndangunoti apapa ndinokwana here apapa ngoti ndinokwana here apapa ndinopinda here apapa because panguva iyoyo munhu ane stable life ane mota yake ane vana vake vanogara kumadhedho pamwe utobvawo the other side you are just kamwana karubvawo chikoro kacollege girl so ndakatanga tochafunga saka ndinokwana papa saka but iwo avo kuvaona and I didn't see chakashoreka ndakatoona kuti she was a good person zvoti ndakatanga tofunga kuti ndinotozvishorewo because mostly vakadzi vakawandaka ukaona wapfimbwa nemurume handiti ane mumwe mukadzi uchiita kufunda pinda mumind maona chekuti ndofunga ndiri special ndofunga kumbako kune tsvina dzega dzega saka paunozosvika ubva watoona kuti pamwe nditori kumashure you'll be humbled saka obviously semusikana you had a friend kana munhu ari so close kwauri wakanomuudza here kuti I'm dating a married man and munhu iye akati chi ndakamuudza akati chi actually my friend anga ari from 7th day angatori roommate wangu zvoti patikatenda kwaattachment ndaenda nditori naye takatomboita madate tisingawirirane because anditi vakoma she was like a sister to me vakoma muda kutora murume womunhu saka ndaimuti Brenda chimbosi anonzi Brenda up to now izvo zvake akuti admire but my first days tatombonetsana anotomboya tombovhista yake she's now married akoma muda kutora murume womunhu ina hangu akomaka and I'm not going to support you in this kana she like haana kumbondi encourage but pakatanga kuzoona kuti munhu wacho haasi kutorwa akatanga ona nge aiwa she accepted it later ndobva proposal yemarriage yawe ndakukuroora manje makanoka kupindura yakanoti mama taaccepta kudhara ndanga ndakatopinda kare ndanga ndatonyura and it was the second time yamakasangana maiguru ndakunzwa makuintroducwa officially kuti this is what is there do you remember the day yeah okay zvataitaka andikwanisa kuanzira but ndikuti maybe pfungwa dzanga ndinadzo ndo dzangava nadzo zokuti vaudzwawo maybe I don't know the conversations avaisa varikumba but I'm just assuming kuti maybe pavakaudzana kuti maybe pakaudzana Didi kuti he's planning to take another wife handizvi vavaindotsa kuti ndianonzi Nengi because according to from what I've noticed vaita maconversations kumba ini ndaiti ndichivaspaya unokuside vachindi kusaidiwo zvoti taitombosangana tatombodhumana mumarauns mabasa chichichi but obvious hamuzovonani face to face neti ndikavaona vari kundodongora danizoona kuti nakadai but ndikuti maybe I'm not saying ndo zvavaita but ndikuti maybe iwe wangu atoriwo curious to know futi kuti munhu arida kumbobvunzwa munhu akaita sei but patakazonyatsosangana tanga takutozivana zvokuti ndakanda kuti ndatonyora 3 pages about ye munhu ndaitrago information handiti vachitraga handi with social media unatogoogle munhu chodada wotoona kuti munhu akaita sei saka it wasn't patikasangana hatingati kutanga kutonzi uyu ndianonzi Ninga nemakore akati tanga takutongosivana yeah ndakuzova but zvakakafisa kari official so
Alright. kuti ava ndava maiguru ako uyu ndo wanda kunotora ndo zvakaitika here chii chakaitika kuti just before ndazouya to the family takasangana tese tiri 3 my sister nadaddy then takaita a very long conversation mota gara mota vachindibvunza maquestions my sister vaibvunza maquestions ekuti munhu anga ari kuvawo protective murume wake asingadi kuti murume wake angonyura because iwo maybe after vaaccepta handiti kuti pauya another wife vaida kuziva kuti munhu ari kuuya uchi munhu akaita sei tizoigirei here mumwe munhu anozouya kuti akukonza maproblems mumba akati munhu ane musikanzwa anoda kuzounza zvirwere mumba and stuff saka she was vaibvunza maquestions tiita conversation and I was answering my questions. Yeah. Right. Mawirirana pau3 wenyu. Shaya yaada kunoroora manje. And obviously the same tingati attitude kana kuti negative response yakaona kuna Brenda wamudza kuti chamati am dating a married man. Makuendesa message kuma parents kuti ainini murume anoda kuti andirore akadai so. Makatanga kunodzana. Anakata kuuza. But that time tangata disconnect a bit na Brenda because tangata va uchikoro yana kuticha kumasvingo nanga ndiri kunoko saka pakatomboita but vanhu vanga vari in the picture mostly was my sisters ndo vanga vari pa oyster vanhu vaudza kuti nini murume wangu alaundura murume womunhu ndanga ndakaudza kare okay actually pandakapedza kuchikoro panga ndakugara ndega pane munina wanga she used to come and stay with me saka anga akatosta shokodi kuna na mama kuti rani mukomana anonzi Gabu asi murume womunhu nemapictures vakatorakizwa saka zokuti kuna na mama pandakazosvika ndada ndakufura murume zvanga zvakutozikanwa zvanga zvakutozikanwa but ana bokuvunzira kuti wewe urutwamsa sei abva kunzwa mama vakavunza angoti ndo zvawasarudza takati but obviously pokutanga vanenge vasina kuzvijaira saka zvinombonisa kuaccepta but with time vakazozviaccepta saka pawakazovaudze wewe kuti ndo zvichipo official vakati like I said vanongoti ndo zvawasarudza here izvi ngoti handizvozvo mama koma sisters my sisters vandikutaura vanditi vayazogara neni angari vaneng'ina saka vapfanhaka vanenge vasina nothing much to say but obviously vanenge achingokanda kuti ma piece of advice ungomutsanangurirawo and then chandikaona futi with sisters handiti ukavaudza kuti this is my decision handiti yes anenge asina hake a conclusion kana kuti akwanise kundiudza kuti do this or don't do this asi anenge vachionawo nemunhu wacho kuti akaona kuti munhu wacho anenge ari right one vachi like in my sister my younger sister she's someone ari open kuti akatoenda kana kuna didi akatondovavhunza vakatombokonfranda vakatombodidi vakakweshana she's someone kuti akada kunza something anotoyawo kukonfranda otonzwisisa ovhunzisisa asi munhu anongo asumia zvinhu achityira kure aiwa munotoya motokweshana motopedzera kusvika anzwisisa saka that way zvakamubatsira kuti akakurumidza kuaccepta because akaona kuti munhu wacho hazvisi kuwandirana because anenge vajera akazotuka dana nemurume munhu anongokumitisawo kudhamba saka pakazoonawo pakasitaurawo nabamukuru bvona kuti munhu atoriwo nefuture with my sister haasi kwaya zvokutambisa my sister zvakaita kuti anengenikiri azoaccept and then ndotofunga kuti maybe ndakazondiconvincewo mama because she's someone anotaura my sister aiwa abaonesa positive because ndiyanga mbota kumboendesa shoko racho but because ndakazongona mama kuti angochinja vakuchingotanga harise murume wako vazviya zvokuti munhu ari concern but yeah sapa makaintroduce makasangana muri 3 mota mave ndopa makapanana manje manamba namaiguru kana kuti makatempinge makucommunicate manumbers takaipiwa separately manumbers but tikatosangana mumota ndanga nditoni number dzavo
Wautovhura mastatus auchiona kuti zvinhu zviri easy kutsvaga zvotokangovhura mota madhedhe kuona business card ravo ndakatotora inini ndangoseva kuti maid saka unenge wakutoona mastatus and everything with nhasi vari kudai so right nhasi mazointroduce officially like you said masakana mota maiguru vakubvunzai mubvunzo from there what was your relationship namaiguru usati waya pamba? Alright, inini semunhu anga ari kudzidza nditi did my husband vakandiadvisa kuti pota uchiti gare ukangoti gare gare ungosenda message a good morning message good morning sis uchimboruma uchifuridzira vambonasi kuri sei kumba uchimbodaro kuti vaone kuti you're not coming to fight here. Yeah, saka nezvandaimoti sometimes aimbopindura umboregera kupindura muzombonyerwa sitsamba nyasonza zvakadii pamurume wangu like semunhu anga ari curious what to know. Yeah, pamwe pacho ndaitawo zvakandiremera nomborakidza dedi phone ndibatsire kupindura ndiforwardira ndibatsire kupindura because vakuziva munhu wavo wagarisana. Yeah, saka it helped. Saka makazoya kuzogara pamba zvinhu zvanga zvarai? Yeah, kuzogara panapa. Actually ndaigara vakatanga vachindirendera kumusoro muno this neighborhood and I was pregnant for my first child. Saka vakazona kuti dombo rakura and is the first child. My sister ndokatoyasonitora ukati chaugare kuno because mwana wokutanga unonazonetsekana saka kwayazonitora vakafona vakati ndiri kuuya vakati ipapo tanga tautaura pawhatsapp so even preparation watondibatsira kutenga and everything. Saka kutozoya wakatouya with bamunini ndobva watiyazonitakura vaitozvamuvha ino. Okay, saka masvika wakatanga kupuwa here maduties nebig sister tanazo panapa tinodai panapa? No, and also can keep my duties because I was like I just can heavily. I think I was heavily pregnant. So I think after 3-4 days, like I went into labor, I went to deliver. So I got to time and to. I got on the bathroom because then they guaranteed Gandini mana. I got on the bathroom because the Pandaga move in. The Chiskan Jisununguka. The Gato Basilica was you want what already whenever not to go and watch query. Saka I want to Basilica take you off mana. Then you watch is a big sister. But when the Basilica man guess was saying Manok was Nasnazi. Yeah. So it helped me. Saka and got Nagaskan my duties. Equita because I want done diripa maternity. Yeah. Musakataura zvinyumazita vamwe veukama vekusaiti kwenyu vakati chii vanzotanatswa ari kuroorwa pechi2 munhu akaenda kucollege egraduate? Hama dzinongovhunza vanenge vachingovhunzawo kuti nezvawakada here wakazoshaya here mukomana wako ukazodidi then unonge waudzwa kuti aiwa ndo pandakadazve then woutema nitozokuna kuti aiwa pari kubuda asi wanga washayawo here tanazo inini awana asinoshaya saka wakadii pamurume umu nhasi murume waElizabeth hanzi vakadii ndakada gabu ndakada iye handitika. So from there makugara muri 3 iwe Gabu na your big sister paigarika paigarika wanzona kuti zvichikwa zvandakada izvi aiwa paigarika hauna maregrets? aiwa kana paitogarika peacefully ndakatoona kuti kwanga ndiri ndaitonetsekana stereki pandaigara ndiri ndega handiti right magara muri kufamba netime iwe ndio number 2 murume akazoita number 3 zvakatanga svika nekwauri kana zvakatanga neku number 2 kana kuti pazvakauya zvakauya chinzi chii kwauri pakuda kuiswa number 3 pakauya before tataenda ipapo maudzana maroorana muchidhetana mazodai maona kuti wamhara manje toti wamhara wapapa paimbowe nemasainzi kana kuti kwamboudzwa kuti hausiri wekupedzisira ndichaita wechi3? Alright, so zvinoita kana panoita kudzidza about polygamous marriages handiti polygamous roti 2 haziroti 3 haziroti 7 haziroti 50
once kana wawa in it handiti I don't think number ichine basa ina pandakapinda inini ndakatoona kuti it's something chinotogarika kuti munhu utogara zvakanaka makatowanda kana my sister akakwanisa kumbondi accept tikatogarisana tiri tuti towiranya zvakanaka tinositadza sekugamuchira mumwe as our sister chinhu chinotogarisana zvakanaka and then ndikatozoonawo futi kuti it's not like ndikuenda kune shumba kana kuti kuna vamwe vanhu vekune foreign land tiri kungosangana with another woman, with another sister. The only difference she's not my biological, but she's my sister. And then coming from a background which I took my sisters, we 5 girls in Bamedu. Okay. Sakuso sangana with other ladies. Mno to gather muri saving na utimudichi muchogera shakanak under one roof. Saka zokuti papa pakazo ya third and now at no but a problem. Message you gana. Big sister gana oti atake traga tega. Papa mai atenda vanhu dachache. Takanyimutendera tendera. Handi bakunotsvaga kedwa. Pandi kuti takatraga atisi kuti tikaenda tikatanga kuti ndovhima. Aiwa vakasangana kwakasangana na Dedi anditi. And then in the dating process taka find out iwe ndivada kuti udzawo taka find out taka easy with my sister taka ngeke taka traga taka traga information but aiwana pa phone not pa phone okay amaseko zimomo vamaiwana but Dedi njani bvacho aiwa mimi na sister maiwana muri tu makataura kuti chimaona takatouzana tikati tikariseka munhu akati katata kane kari right kane kadiki but kane kari sweet kati dede but saka tondobvunza Dedi kuti because Dedi obviously taona kuti zvinge iwe was coming zotiudza but isi maybe tisaka manya kuti takatozoenda kwavari kundobvunza kuti saka munhu tikuziva kuti munhu ari kuya rini ndopazotindiro chisati aiwa anonzi memo kasidai tikati atomuziva tozombotudze ndakutomuziva vanozongeta mafomalities avo izongotaura kuti this is ningi but tanga takutomuziva asi iyai kuziva okay maiziyana zveinformation anditi kuna kuti iyai paidetwa aidigawo information yenyu iyaiziva kuti kutiriko muri two makasangana sei naye naye akaziva kuzomuintroduce. We met at his friend house kwa sangana for introductions then batasangana na koko pakati introduce koko ndipataka but kwa duku yakumba duva ngo yakumba what's stopping you from coming home ndipakasita the process is kutasoya so easy obvious a person planning person chanese because already kana patombo accept because ichi umbengi ningiri pakutobreka kubva pa 1 kuenda pa 2 ndopanga paningi patombo nika resistance but kana pakuzoenda pa 2 pa 3 pa 4 hazvichanese just like Ian number 3 panosvika nditi it's going to be easier for you to accept achi number 4 because iye akatosvika patori nevanhu vakatowanda so imatora muti takamurume nyangwa zvakana 100 vasi kutsvaga aiwa kutsvaga vasi kutsvaga kana panazouyawa taona kuti zvone she's suitable taagree tese not kuti vanotsvaga iva nditi havatsvagi but kana pakaitawo someone auya into his life mostly zvanotibvunza as girls what do you think I'm seeing this person what do you think kutonera mumwe vasikatoti aiwa aiite panapai but panosoza tese tota kutoziva kuti munhu ari kuuya akaita sei koita iviri pakamera nei sazoinyasa kuistadza toda kuti isiya panapa so number 3 auya iwo mapa posino number 2 reception yemakamupa yakaita sei now you also using your experience from Sister Elizabeth nayo power yaochi this one mapakati welcome ndatofaura kuti andikamufanoso watonika munhu wototi maino ntora mvura because ndakasvika wakasvika bvasi panapaka
imindimi vahombe vari kusvika anenge vange vadiki zvichingoenda kudaro just like panozvarwa mwana muhombe anenge achingorespectawo chi mudiki anenge achingorespectawo muhombe zvichienda zvakadaro saka it was easy not in a bossy way yekuti unongochi yeah but yeah akauya ari heavy kana kuti anga aiwa anasati anditi saka muri 3 from there mairarama sei tava 3 kudaro 3 girls 3 wives pasame house indazoti munorarama sei zvazvinoita pamunosangana handiti pamunotanga kugarisana mese tikubva from different backgrounds ini ndikubva kweduku pamwe ndikubva kwandikubva kumaubra yarubva kwari kubva handiti yarubva kwanobva umwe nemwana makurira akaita vatori nezvavatojaira mahabits avatojaira asi mukugarisana did vangoti dzisati you have to study naye woziva kuti uyu munhu uyu munhu anofara zvakati munhu akadai so that hauzonetsekana kuaccepta munhu and you have to accept munhu sezvaari ini sezvandira ndichi I don't have to expect everyone achauti afanane neni kuti inini because ndofara porigin nedovi everyone afanira kufara porigin nedovi accepta munhu nezvaari ziva kuti uyu anofara zvakati once waziva kuti maita anofara zvakati iye anofara zvakati hauzote maproblems nawo kunetsana kunoita kushoma because ndakuta kuziva kuti uyu munhu akadai so uya munhu akadai so okay saka maparents ero makaudza kuti ndakutorerwa mumwe pamusoro pangu aiwa kana handina kuvaudza takatozongoenda kunovaintroduce nyaya dzagara dzinongofamba handitinge tinetwa nengena kuti kwane mumwe kanitoya katoti mama munozati vato 5 vato 4 izvozvo I don't have to worry about utanzi nchandointroduce mama sei kana takatozongoenda kutongoti mama yanonzi memo yanonzi nenge patikaenda kundovaona chese but shoko ranga ratosvika zvaro ndozoti muri 3 kudaro I also understand kuti munovhisitirana kudzimba dzevabereki venyu kwana maita natswa kwana mai Elizabeth masvika muchitanga kusvika vanoti chii vanhu unoziva kuti vatu vakunzwa mafungire evanhu ehama kana magamuchiro avanokuita iso muchitanga kuenda imimi muri 3 muchiziva kuti vakadzi vagabha vamakaendera vacho vaikuonai sei pamunosvika pekutanga sechinhu chisina kujaira kugamuchirika handiti chinhu chisina kujaira kuti vanhu vakawanda like it's not something chakajaira kuraramwa nevanhu vakawanda out there saka pamunosvika obvious vanhu vanenge vachitavazviya zvokuonera kure danati how do they vanenge vanetsana vanombogarisana sei because pane zvimwe zvinhu kuti mukasvika pavanhu hazvihaidik vanhu vanotongoona vega saka vanhu vakaonawo kuti vanhu havari kuwirirana this is how they relate to each other vanopedzisira vatosunungukawo around you and then chandakaona futi with people mukasvika panzvimbo handiti like in our setup handiti ndikasvika ini ndotanga kurakidza vanhu kuti namama Elizabeth hatombowirirani kuti namaita kati namaka hatombowirirani vanhu vanotaka kutora masides zvoti kana vanhu vane kaunhu kuda kuzopinda kuda kunyatsokuona kuti vanokutestai kuti example pane vatomboya hama yobva yauya vada kuti isisi vakava vaElizabeth vandonenge vasakufaririwo zvoti vange vada kuti vanyatsokuona saka ukati hazvishuwa ndakatombozvionawo wakutovarakidza the other side saka vanhu people will try by all means kuda kuona kuti kufeya maybe if I can put it that way kuti munonyatsokuwirirana here and then zvaunenge wavarakidza iwe ndozvaunofamba nazvo ukavaratidza kuti aiwa happy family mukabudisa that picture handiti vanokuacceptawo as one asi mukaratidza kuti we are divided vanokuacceptawo as a divided family so tiona uku vachidai so saka patakasvika patinoenda kuma relatives tichino like patinosvika for the first time ndezvinhu zvataka kuobserva mva vaona kuti vanhu they are one for example patikaenda kumusha kwaSmid the first hakuna kumbotora time because ivo vanenge vachida kuona kuti mwana wavo as the first wife handisi semombe vanenge vachida kuona kuti munogarisana sei hamusi kushungudza mwana wedu here munogarisana zvakanaka here saka vakaona kuti muri kuwirirana ivo zvinovaitirawo nyore kugamuchira zvotinoto zvinova kutokufara vakutokufevhera vakutokutreata like mwana wavo saka handi pakubika obviously vakadzi ka chinhu chaanonyavada achisiriki mukitchen and ndo territory yake yaanechiti indo yangu
apa imimi muri 2 muri 3 munoti nhasi tikudya favorite yako here kana kuti favorite yadedi ndio yatokwabikira panofambiswa sei ipo isati tiyederi izvozvo zvakangoita kune dzimwe dzimba dzingori nevanhu vakangowanda hapana chakanyanya kusiyana stereki like just like zvatangoita kumba kwedu isu zanditi kuti titori tine inonzi meal chart wotine kanzi mandi parudya chakati tuesday parudya chakati toronga tese guys pamba pana parelish because relish is not something that you plan musi wacho kaisi faro toda muri wakadi pamba panapa mwata toda matemba tumasa pa list toda beef okay toda chakati toda pork handiti tichi alright saka tochigadzira because tingetine mayopazika na andi anongo achibasira totonyora mandi parudya chakati tuesday parudya chakati then muri ogara urimo whoever anenge ari mukitchen that day kati beat and vanenge vachibasira vanongobika zvingori pavo yeah but ini ndikazofunga kuti ndikudawo kudyawo like nhasi ndinoda kudya porridge ndoda kumati hauzorambidzwi zini like pana akasungirirwa aiwa izvozvo zvinongesa order mumba any household inotongoita izvozvo inonge just to put order mumba whether muri makawanda uri muri 2. From your own experience, is it easy kuti mugare mese pasame house country? Sometimes you should die my guru achigara ku Borodale, inchigara ku Greyston Park, amene vachigara ku Avondale. It's easier kugara muri pamwe chete. Okay. It's easier. Ende zvine ma benefits akawanda kugara muri pamwe chete. Because considering kuti une vana ndendo basa une zvakawanda zvaunongoda kuita. Unongone ma hands akawanda. Like ipa papa I'm heavily pregnant ndinotikuona toda kugezeswa kuda kubeda kubikirwa ndizongeda kuatendwa vadaswa mvura dzokugeza vada chi basa rida kuitwa mumba saka izvozvo ndine mahenzi akawanda to help mumwe akati amwe akati andikugeza vana mumwe akati ndiri mukitchen mumwe akati ndikuatenda dedi mumwe akati ndikuda iso saka zvinolesena basa then ndikafunga kutravela right no tinombotravela ndinoita 1 week ndisipo I don't have to worry kuti vana vangu vanani vosi kusira maid ega vana lese mwana mudika ne 2 months kana kuti mwana mucheche kati mwana mudiki general kungosira maid pasina a relative so now kusata nyore pane kusira a sister because she's a mother also to that child saka okay unotogara like last holiday I think ndakatogara over 5 months in the story po ndiri ukoko ndivati vana vanenge they are well taken care of zvese zviri kuitwa don't have kufona follow up like ruta made kuti hello mazobikira vana here hello vana vagesera vatongori pamba pavo vatori pana mai vavo saka you don't have to worry about anything. Saka do you believe kuti anzi kakawirana kenyu kamunoita murume nyana kushandisira mishonga? I don't believe in that. Maybe tingati mushonga wanoshandisa ka ndokudzidziso yanopa because chita vakadzi vawirirana kuti vakadzi vavengane murume because is the head and kuti tinge tiri panapa it's him saka it's his responsibility kudzidzisa vakadzi vake like vanenge vaunganidza vanenge vaunza panzvimbo 1 saka zvokuti mushonga anoshandisa mushonga no because tinogara takaita ma-meetings as a family togara takaita ma-meetings with him chidzidza and stuff saka pane ichifuti yakareiswa nevanhu during the first conversation atakaita madhedhi kunzi if I remember very well ndivanenge vakataura kuti munotosvika palevel yekuti munoyamusirana vanhu. How is that possible? Now I want to hear it from the horse's mouth. Uya ngotaura semurume saka takanguti pandada kunyatsonzwa kwamuri kuti zvinotanga sei kuti mwana waTanatswa anoyamuswa naElizabeth kana mwana waElizabeth anoyamuswa naTanatswa? I think izvozvo wangoziva kuti vana vese mwana ndine mudumbu ndiwagabu mwana ana uyu mudumbu ndiwagabu saka kana mwana uyu ari wagabu uyu mwana ari wagabu it makes them automatically my child. Because inanji ndiri wagabu. And then also
Maita is she's pregnant isn't manje panenge my babies two my babies to cheche twese indikata imagine ndikamanyira kubasa maybe kamwana kane 3 months anditi uyo ari kuyamwisa mwana wake alright akabula mdumbu make alright ari kuyamwisa mwana indasiya mwana kumba ndenda kubasa ndipo angabikira mwana potatoes yani mkaka uri kuchururuka hakusiku like uzakasiyana wese ari kuchururuka because I was bound to mwisa mwana ka mkaka bakazi vanezwa ndenge tochururuka utonze mubikira potatoes ati mpe maheu mkaka uripo kudi ikoko zvitoite torana kumisa papampo hanti mwese mkaka yese mkaka wana chose ndo agabu saka vatori matwinzi aiwa zvina kana chivanhu apa nana chivanhu apa kutongonyima zvako hazvina kana chivanhu mukati okungonyima naye handi pandozanzi simba mkaka hauperi saka kutongopa because mwana wako inapana pangamboda kuona mwana chemonzi mubereke ane nzara murarise kusvika arara because ane nzara ndikutoyamwisa mkaka uri kuchururuka ndiri kustavhire mwana saka itongo avanga vakadzi biyenyu vachipa macomments vairamba kuti ai that is not possible regeti chanonzi aiwa kusiyana kwavo maybe nyaya anenge asina kudzidzawo vanenge vasina kudzidziswawo handiti so living in this kind of relationship if we are to turn back the years from the first time you met Gabu do you have any regrets and said no I made the wrong decision I know he's not listening but just be honest with me kuti do I regret being in this being in this no I don't I'm a regret andina I'm actually happy the way I am because sometimes kugara in this setup and it's not I see advantage kumurume church nokudziswa futi we as a lady kuti nokudzisa patience you learn like I said we see my sisters chese takadeso we are not perfect and but no sangana papa chidzidzana to go to gara chese kuti tsugara chese papa has been about 8 years and titori chese unongotodzidza zvakawanda about people and then you learn to accept vanhu nezvavari and then iwe wacho unongotoshapenekawo pane zvimwe zvinhu zvazvo kuti ndafunga kuti ndinogonaka utozoona kuti zvinonzi waruso saka you learn a lot iwe as a lady for example pamwe ndakauya nisinganyatsoziva kuti zvokunyatso izvi zvokuslayer ubva wasvika panaka makakanyatsofundzisa zvokuslayer not in a competitive way but you learn utoti asisi kana muda kugadzira musoro munoita so kana muda samaneuzi munoita so you are learning zvasiyana nepokundiri ndega ndikuchunguzwa kuoneka muri mikango 1 handina kukudzidza ndakutora manonzi ndakatoona my sister pamwe ndikuita nungu ndikunonokera kutora lessons utona vatora lessons I'll get motivated not in a competitive way but not as a woman saka unofana kutotawo zvakadai so maita akauya akati sitana tondatenga bhutsu yakanaka here ndatenga dedi wotonati okay saka mukadzana wato dai so you learn a lot zvoti pano zvinda kunzwa kwaka ndinge ntori 4 times better than munhu arikugara ega because I'm learning from Maka, I'm learning from Maita, I'm learning from Mama Elizabeth ndiri kudzidza I'm learning from Didi also saka no I don't regret yeah kana uri munhu akaenda kuchikoro anditi vamwe vanhu sei kuti zvekurorwa nevarume vakawanda zvitoka kuti nevakadzi vasina kudzidza vanenge vari desperate vasingachi and who also look at marriage as an achievement and vamwe vanoti marriage is not an achievement vamwe vachiti marriage is an achievement but uri munhu akaenda kuchikoro anditi an empowered woman and even uchigara wega uchinzi uri single financial unenge uri okay independent yes saka apa wazonzi wewe with the level of education waenda patingati kuti for the benefit of the viewers pabarika is this we don't call it barika firstly I said that's I said for the benefit of the viewers aenda pabarika yes kuti unonzi wakashaya ende pabarika haisi nyaya kuti wakashaya okay andi munozatuma inonzi chi moyo muti unomera paunoda moyo muti unokamera pawakada and with love zvinoitika with love ka makambona munhu yauti ukada kune vanhu vatinoshaya kuti naimi
nemanakira akaita munhu anda chidhakwa chakadai so moyo muti unongatomera ndo wakatomera ipapo handiti asi atopinda ipapo akuchidzidza how to live it because pamwe kumba kwako kusina munhu anodhakwa asi moyo ndozvo wakatodi ndozvo wakatoda ngatinda pane munhu anodhakwa saka ini ndakada Gabu handiti ende Gabu wacho is a polygamous man so I have to learn because ndakatoda Gabu and you cannot change it. I cannot change it hakusi kuti ndakashayei kana kuti zvinofungwa vanhu zvetanzanzi kuenda pabarika unenge washaya varume unenge aiwa varume vanenge vatoriko kunzou tanga tori nevakomana kunze kuva nabrother Willy tisata tosanga vatikatosiya futi nditi pana Gabu wacho saka inyaya kungoti ndakangoda munhu wangu and I was willing to learn his ways of living chete. Probably you answered part of my next question. Okay. Wakanga uri sister Holly so but you have got a Christian background. Yeah. Saka vanhu vari kutiwo vanoti kuna Gabu akashandisa Bible to manipulate mese imi kuti mitesi muwira. Ayo I cannot say akashandisa Bible to manipulate. Kuti muwira kuti akatoshandisa Christianity. Anditi achinotora mavhesi anoda kuti aya nepapa neapa baba kuti not only Bible. It's not like ndakarinyora Bible, ndakarinyora iri. Zvangufana zvatinisa kuchecha nditi kunzi embhabhatizwe yamunyikwe mumvura nditi can we say mapastors vachansa Bible kuti manipulate tinyikwe mumvura havasi vakanyora Bible racho vari ngoshandisa manual and not we cannot say akashandisa Bible to manipulate us because iro Bible pachezvaro and it's our manual handiti we learn from it, we live it handiti saka what's wrong with learning the biblical ways of kurarama. Saka in other words vanhu tingati iri pantu vanhu vanotora mavhesi anoda nemararamiro ake obvastedzera mumoto rake anoda obvaita se aiwa like I say polygamous aitora na Abraham tsvaga kuti abva yabvasi kuti tsanatswa ko uda kundiramba sei kweori Christian aiwa mangani wakadzi wakawanda aiwa Bible rine zvakawanda zvatinodzidzisa makatarisa the way we live atingotori polygamy church muBible totora Bible rese zvariri but isusu maybe point uchizweni because we are learning from the Bible handiti ndinombona ngwana wakawanda Tanzania angotora vhesi cheche angotora vhesi aiwa there is a lot that we learn from the Bible rese tinotoverenga every day. It's not like patinogara mumba medu tinotongovhura nhasi polygamy todzidza papa aiwa totodzidza kama zvinovhura kaitoshasha ndinovhura aiwa tinotoverenga Bible rese from Genesis kusaka rinotoperera tinotodzinasikuverenga pakati nasikuverenga pakati. As we conclude Tanato, what is your advice kune musikana izvizvi akamira pafence murume apropose angachisa zvekuti I'm dating a married man murume azonyatso nawo kuti hashambandara kuti let's make this official. What is your advice to that person ari kuona right now? I can advise vari kuona kuti zvoni munhu ari kudanana naye kana ari murume if he's a married man married men vari pakawanda kune married men vanenge vachida a second wife kota a married man anenge aida kutambisa kudyira kusaga vanenge vaida maybe maside chicks vasingade kuofficialize. If he is willing to officialize and make you a second wife, there is nothing wrong in becoming a second wife, and there is nothing wrong kuenda pa polygamous into a polygamous marriage. But you azichati wese married men auya otogamuchira just because vanogona pane vasingatodi kutoroora vanoda kutongotambisa vangada kungogara nehwana wavo yeye asi vachitambisa mumwe vana kunze. So all I can say is vhuma ramba kutambiswa ukaona kuti munhu ada kutambisa chiti asida zvekusettle newe siya asi kana if he is serious ari kuda zvekuroora there is nothing wrong with that. Okay. Yeah. And your last words to your sisters. I know there are some are not here, some are listening. And I just want to say to my sisters, thank you for not judging me, for not just say no sure my decision. Obviously, me booked as number but now I'm seeing good. They are not jealous. They are supporting my decision.
zvokuti my other sister sorry to say this vanotombondifonera kubva vati mani masisa zenyu kunuka muchationeka muchatifungewoka no vakutofila nge aiwa I still love you, you are all my sisters, so yeah. Kunetseka mtu kunetsa wajimi is a man. Is a man. Short. Yes. I don't need. Aiwa not zvamunongota zvongoti unangoti alright zvinongota andiziva kuti ndozvavarimi vese but zvokuti anoti bebu yapano yambondirabha musana orabha muno musana wanzi in 10 minutes tofanira kuenda pakati kutanga kumbodai konda ticha ngatibude wani ukada kusimuka bebu unozvipedza ndirabha musana kadapano zinakura takawanda manti ndambondidai so because you cannot multitask with yeah. But otherwise he's a good man. He's a good man. Yes. And when it comes to being a father, he's a good father. Yeah. He's a good father. So kuti vanaka notombonetsana nawo kuti vano nyoda kubonda na didiste vachisiya na mai Ndikamwana tanga utara dade utomboti nai uita mama iso na matatonza didi futi is a good father. Aiwa ukuvanaka. Yeah. No, that's fine. Tana's wife number 2, thank you very much for your time and sharing with our viewers. There's no one in this kind of relationship. You know that a polygamous relationship in a myth akawanda. And it can new is I'm talking to you, I'm also learning. And it's good. I want to marry. I want to learning for the sake of having information. Because mugarike ndinenge mine mafights and amuve kunganga mchitora mfuhira mchita sei mchiti iwo vanhu vaenda kubvunza pamegara ine masters nekumba kwenyu uko kumaita namushonga here because hapana zvambosiyana kana mai kugara muri 7 girls imba menyu mumaita namushonga here saka munotanga kuzosana mushonga because chatogara with cousins vasimbori same blood saka kana chatombogara with cousins chorara musima same blankets tisingatye kuroyiwa saka tozanga kuzoroyana nasi ndiwatogapu number 2 pasina difference gaba kutaura apa nditika thank you very much. That was Tanaswa wife number 2, Gabriel's wife. Sekuchemera kwamanga makaita makataiwa isi turambonzwa kuti vanhu ava vanogara sei zvakafamba sei muchidimbu chaitarombo rakanaka. Tanatswa atipo her side of the story. Let's meet again on another informative program tinzwa kuti zvakamira sei. For now it's bye bye. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.